Pane mashoko azungunusa Zimbabwe yose apo mumwe murume anonzi Agrippa Masiya Kurima anopomera Wicknell Chivayo mabasa erima. Kubva pamubhadharo usina kubhadharwa kusvika pakurasikirwa kunosiririsa, handei nayo. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. VaAgrippa Masiya Kurima vakanda zibhomba vachipomera muzvinabhizimusi Wicknell Chivayo mhosva yekukonzera rufu rwemukoma wavo Fungai Masiya Kurima nenyaya yekusabhadharwa kwemari yeconsultancy fees. Fungai, nyanzvi yekufambiswa kwemashoko, telecoms expert, akashanda muzvirongwa zvikuru zvakaita seStarlink application for Zimbabwe, Uganda, Tanzania neKenya, and a massive $489 million Ministry of Health deal for cancer equipment. Asi pachinzvimbo chekuti abvise 2% yaFungai, Agrippa anoti Chivayo akamuisira muchetura, izvo zvakaita kuti azorwara nechirwere chemoyo, a heart attack. Iyi inyaya yemakaro, simba nebetrayal. Muri yeZimbabwe ichi chingava chokwadi here kana kuti it's just a setup? Wicknell Chivayo, uyo anozivikanwa nezita rekuti Sir Wicknell, haasi mutsva panyaya dzecontroversy. Mushoroma ane hukama neZanu-PF, anoratidza upfumi hwake nemotokari dzemhando yepamusoro, majeti uye zvipo zvemaoresa zvaanopa kuvaimbi nevatungamiri vemachechi. Asi pamararamiro ake anopenya anovanza divi rakasviba. Vatsoropodzi kusanganisira vanopikisa vanoda kuti paferefetwe nezveupfumi hwake, vachifungidzira kuti ari kutambira mari yehuori apo zvizvarwa zveZimbabwe zvichitambura neurombo, uko Agrippa achipika kuti achafumura zvakawanda. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi yaAgrippa? Ngatisanganei mucomment section muchipawo muono yenyu panyaya iyi.